Vanhu vese vokweshena after President Emmerson Mnangagwa has sent VP Constantino Chiwenga to attend the inauguration yekuTanzania. Chitiko chanyaswa nokunzi zvinhu zvinorambwa naVP Constantino Chiwenga zvecorruption aiwa zvekuriga ma-elections panguva ino. It seems like President Emmerson Mnangagwa always succeed in sending Vice President Constantino Chiwenga in doing dodgy things. Sadabena mashoko anobuda nyuko panguva ino vanhu vachiratidza kuti havana kufara nazvo. Vanhu vava a number of questions after VP Constantino Chiwenga was sent yesterday to Tanzania to inaugurate Samia Suluhu Hassan. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Zimba inobuda chiposta pictures yamuri kuona yenda mberi chite, why does ED seem to always succeed in sending Chiwenga to do dodgy things? 1980 in March, ED sent Mugabe to be killed in Mozambique, according to a state house claim. 2017 in November, ED sent Chiwenga to do a coup for him after he had been fired on 6 November 2017. 2019 in March, ED tactfully sent Chiwenga to the latter's own wife to fight Mary and preoccupy him while he Mnangagwa amazes gold wealth 2019 to 2025. 2025, ED has sent Chiwenga to a Tanzanian function in the same country that his nemesis frequents. Why does ED seem to always win? And how come Chiwenga has totally forgotten that ED is not sincere at all? Mashoko ari panguva achibvunza nezimai nema questions aiwa avari kurepresenta evanhu panguva ino achibvunza kuti why is it aiwa VP Constantino Chiwenga vanhu kutumwa kuti vaite zvinhu aiwa zvinenge zviri ngori sheki zvinhu zvisina kumira zvakanaka, zvinhu zvinodiscredita VP Constantino Chiwenga in his score aiwa for anti-corruption panguva ino. Chitiko chiri kuitika nyika yeZimbabwe. Muridzai mafunguro enyu mari kudii pamusoro pechitiko ichi? Pera comment section medu, musana subscribe or like, chetomba bell icon.